aiwa musimuzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse toro yakaremera hama patiri kuenda nemuko tikutoona kubhabhatidza itobva tatokudini tokuuraya itopisa handi munoziva kuti titouraya topisa tikati it's okay foni handina kuba ndakatenga vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu mimone munondo wacho imimone rushowa ndimimone kupenya kwemvura my partner kuti ndakapinda nadayasiri pamwe ngadaenda kafa ndakasvika patime ingangu chapera because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure across the border. Zita Dumisani Mulambo mafanyise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. So now we want to go matimati kure manje mazona matanonzana marorana na taita mwana wedu Tencent 2001. Alright, kutoni mwana anonzi Tencent, yeah. Alright, 2001. Alright. Ndaita I never worked. Ndaita mtu mahustles tokinda kunze kwenyika nchididi nderombota zvika zvemagoridhe kwete kuchera kutombotenga zve 2 minutes tomboita zvima supplies ma explosives zvinotora zvinoitika muchikorokoza. I was there ndichikotenga mutombo wekuda ku South Africa ndoweka matech ma jeans ndo zvairema makepi tichita zvatiri kuita life fire ndo basa zomboti mbombo nadona. That was 2000 and 2001 2002. Life was tough. Nemudzimai wangu she stood by me pakata pressure yekuma vabereki vake kuti musiyana chunu unomudi ndo pawakaona kuti unomudiwo uchireyelo bhunu imweyo wakashata kataurei chokwadi nokuti handisina mari. I suffered. She tried to be strong kuti zvimbomira zvimbodai ndichimira ndo pandakatomuchina Botswana ndikanorarama Botswana ndikata mari yakapisa ndonga ndakamboitaura nyaya iyoyo ndasevenza ndaita mashika yangu ndiriko tikatengesa mapauro ekambani tikadini tikadzoka nemari tikatengawo property yangu masofa angu ndasanda wana Tencent back then. That was 2000 that was year 2001 ndakarora 2000 10 akasoba 2001 year 2000 ndikaenda Botswana zvaoma ndikatopuwa dziri hope dzezita. That's why I'm calling it the name Tencent. Do you know kuti ndakarota Tencent ari masofa red ndichimuka ndichimuti Tencent mimba isati yambovapo ndikanyora pasi kuti mwana wangu ndi Tencent ndikazvidaro masofa esilver maroon yanzi velvet yaivako iyai. I never had a dream chamatenga rini kupi zvaita sei yava a dream but pakasvika mwana ndikamuti Tencent azvakunitorera even 2 months after the birth panenda Botswana ndichidzoka ndikatenga masofa the same masofa iwayo la marriage yaifamba ichimira zvatiri kuita zvomboputsikara panaka pakuBotswana ndopanenda Mozambique ndinaka one of the pioneers painonzi Sango Border Post tichita zvekuchinja mari tichijambisa mabhero tichijambisa vanhu tichita zvese zvatiri kuita kuti mari ipinde pahomwe ndaingova hustler. So pandakaita zvidati referendum pakazouya chipurisa ndakati no to hell with the police ndimondomanya ndigodai army no chipuri teacher chimundisiyai ndaakita mari bozi pane ndaita mari yekuti mukomana mukoresa kana 3 months bozi mari ndaibata tine ma waste wallet aya ana zvakata kudhara yaya inenge akapekewa madhora kwete mabonds tuta madhora eZimbabwe ama madhora chau akapekewa so zvinzifaya. So pandakabhuroka ndakasangana challenge yekubhuroka kungodona but I never kept sleeping on the ground. Ndaimuka nchimanyamanya ncha zvandiri kuita ndopandatowa ma challenges emudeni mangu aibva kuhama dzemudzimai vachiti musiye almost everyone. I can count few vanatsano vechidikidika ndo vaitomira neni kuti chichi noti imwe pofo iyi yaito kuti namudhara wangu anotezvara he was a good guy but vamwe vaitondudza kuti amaya amusiye ndikabva ndikagara mushurugwi ndaba mushurugwi ndikana zvishani ndichagara muna kuti tichigara muna zvichabudi
rekatinogara kushani takatevera kwanga kuna siva mai mukadzi wangu nabamukuru kalogara ndikatinokorokoza ndokandaenda kuzokorokoza that was in 2002 naunokorokoza 2-3 months mukadzi wangu atowabhinya waenda kunokariba achinohodha kumaitenseni achitotipanukira pabuda zvimwe zvinyaya apa ndinokorokoza muface science marks ndaisa achikorokoza nandichigoni ndikokorokoza una nesimari zvichiramba zvinhu zvazvakaoma zviyaipisa kusina mabasa right ndichikorokoza mukadzi wako inonzi ari kudai ndazwa kuti mukadzi wanga ari kumanyamanya papo what's going on izvo nyaya ine vanotoziva vari within the family they're trying to kusipa inini mazviri so ndikuzvera kuti guys life is not easy kwatiita pakasiyana we don't choose zvinoitika muupenyu hwedu you can be a good breadwinner zvese uchigona but hauzozivi kuti side roumwe wako kuti azomhanya chinenge chaitika hakuna anokuudza une uchiplay a good ball to be a father uchipinda panorema kumakomba uchipinda zvese uchiita but vakadzi tine tutumuka tunongobuda tokadai ndikatinokonfrona the guy wenze naye waidana my attention namukonfrona the I don't know the surname wadazotenga gold ari mushuru muzhani akazenginonzi ndakwekwe I don't know ndikamukonfrona hama dzake dzikaenda ndikati shamari nyaya kutamba isiriwe izvo nyaya yemadzisisi emudzimai anga part of it now my families mai chavo I think was part of it. I'm saying this because those are the it's time to I have to say it now because now I'm okay. I have to set the record straight. Whoever was playing the part of destroying the house I had. Aiwa marakitri nyasha bosi zvaitika under my nose. So ndina max ndakaona mari ndalosiwa na matenzi vatonza ndanchene zvako ndanoda pati makariba ndakudai ndikatoenda one night ndagara pamutongola kumakwasha kuzvishavani ndikatoba kune makwasha maduku platinum kwaigara bamukuru vangu ndichinouya weneka ndaenda South Africa taita mari yegoridhe ndakatonga chitombo so ufesa ndoisa kukorokoza indangosenga mavhu nokanda apa iyo ndio unochera vanoza bomba ichakwa kungosenga ndesa mamvura nozodira mvura tichidini tangononga chitombo chakadai kabatizeni taita mari mfanongo mukoma wangu tata bobo amufana nani mufana tatongo fara tabula tatu chinja mari tatu mabeki kandi mukoma ini chikoza ndichigone not my thing ini am cross border ndaenda South Africa marriage yapasina and that Mike knows what was happening. He was the one who was telling me baba tenze boss memukadzi wake waisila mu location achina zvinoitika zvaimugwadza kuona zvaitigwa ini ndiri kubasa aizodza mufesi uzondiudza chamari be careful nomunhu apa mai vachanditereri achotondishainira unoziva yellow boneka mai vacho wakutondishainira I'm nothing ndakamuudza ndina chikoro waramba chii chauri kushayiwa zvese ndiri kuzama kushayiwa nemurume anotsvaga I don't drink beer I don't smoke ndikaona turana ndinouya nayo atozona pamira ende vanenge vachiuya vakanaka varume vane flasha mari she fall for that and was left to that musi wandakanowaweneka nenda South Africa ndatoti ndikapinda South Africa ndoba UK ndakasudza that challenge anything to do with Zimbabwe ndakura ndiri nherera handina hama dzinondida vanhu vanondimaka mukadzi anondiita mashura ndine mwana Tencent I will keep my son ndichamuchengeta let me go overseas ndokwana kuda kuita ndichinooneka sanhasi ndichinoenda kumba chinosvika mudheni chivata padheni makuseni funa kundera ndaindo South Africa ndo pakatevera chi ende South Africa ndasina kuya kuzoshe ndaikuziva kwakunohoda nekudzoka apa was to go zokunotsvaga basi following day akabva vasvika bamukuru namaTencent zvikanga na Tencent wacho bozanda na Tencent nakumbira na Tencent ndakaona vasvika makuseni pabaru kumbira regerero chichichi bla bla so okay sharp munhu ngochimura remember marriage uchipinda mari not every man anopinda marriage afunga kune chinonzi divorce was something ndafunga kuti film cannot happen to me zvakaitika so ndikaonda ndikaita nguva diki yakandiremera then achidzoka mangwana zvabo okay tautoronga okay sharp nenda South Africa pamari mwenda ndinandowasira ndichidzoka ndokutora ndatoenda South Africa savamwa ndo majamba nenda South Africa the story you know it how I jumped the border I don't have to repeat that vanhu munoenda kuchauni munoisa zvakaita ndaenda South Africa ndazogara ndaenda towa mukadzi wangu nemwana wangu Tencent ndakatoa mukadzi wangu ane mimba chete ndasiya Tencent achiendwa musikana webasi pane zvidho mama Tencent wangu ane mimba akanga towa nemimba iye mu second born taya ku South Africa pazosagwa mwana gare no ndasodzoka natwani Tencent
tagara as a family Mtembisa Winnie Mandela nduma Mtembisa Tsolaphile nduma takagara nduma nakanakidza life tagara that was 2009 ndisho apo life yayanaka ndaisevenza kubasa nchihora every Friday andimindora anostefodya ndinodzoka nemari ndopa mai mwana veita zvavanoda vondipa mari yetike ndaingotenga ticket retrain 1 week 100 rand imwe mari ndoisiya uko kubasa ndinodya ndidi lunch anditi mai varipo 2009 December tatotenga mahome theater nechi ndada kutenga mota kwa Zozo muimbi uya chichembe chaitengesa bozo kuna bamnini mwana anga ne ukama na bamnini wangu vakarora mainini mwana wa sekuru wanga zvanzi mai wangu saka kaZozo vakanochuna mota uneona kuna Zozo ine bo yaitwa kuwanikwa saka ndasa katama mai home theater wangu alipo 9 kana 3 4 5 ndakanisa mangani ku 3 or so mari yangu inodzoka ndikatenga chimota ichi chaiti ndaiva ne beasting yekuda mota mashandira tineta atibudisi mota so ukata sumushika unobudisa my tension vachisoka 19 December 2009 vakandisira tension ndinaye ndikati musikana mudiki anga sari ndai naye tension ndosara naye but asina mapepa ka atiza zipa burden takasara my tension wakuzoka muna January kuchikoro hakuna munhu ndakufona pamabooth tasina maselphone tena pagarage padatenga fuel papa ne brutura yapo pai tanoti kuku namba to pachipepa tukuterera abapo matensen movadi vakafona munyangadza yeja vatondipandukira munhu wandeti akana kumushanga muti uya anoya on time aine respect ndi mind mudzimai wangu zvati akuchinja salary yangu yapera on Friday musonda ikora ndichifona ndichingofona zvichizama what's happening apa mune mwana apa ndine mwana uenda kuchikoro tena akatogwara ndikaenda naye kuchipatara keyo mwana agwara zvikanzirapisa mai vakutofa dai ndikati no man ndangoti one Friday ndangokura ndingati na sekuru nai pana mwana zvanzi mai vangu mukomana waigava ndakapisa South Africa ngari kunoko waisa waigara muClayville ndikamuti ndichengetiwa mukomana chamenda ku Zimbabwe ndichinda ku Zimbabwe ndisvika kwakashoka mai tension ku RB kuma 6 ndichinosika kudai ndakasvika nezvimadhanunu zvekuvigira mwanasikana wangu mudiki ndichiti gogodza kuti ndoda kuona matensi wanga wasipo pakuda mai akapfeka shoti vachindati muri kudei kadzi wangu avapo vaenda musha mai makabvisira here amai kubvisa kwatinako kwatinotaura ndandakavaroora zvekutoreva nezvimwe zvibviswa zvanga zvavapowo zvidiki zvekunzi mukadzi wangu kwete kubvisa kwokunyutura kubvisa kuti mukadzi wangu pakuripo right okay ndobva ndabai kuna shamwari yangu no ndikati no man vandirambira kwai vaenda kumusha handingarari ndakarakwira bus the same night ndichera kumusha ndichiwa kuna sekuru kuna Tsano ningi second born family mavo Tsano bobo andauya ko maitenseni varipi zvikanza maitenseni kubhaza makaenda South Africa nambosvika pano ko mai vati vari pano zvikanza musanyepego handakurara ngopeki shurugwi chinda kwa mukoma wangu mukoma ndo zvandafambira zvikanza haiwe tatichaonekwa paizi watambisa mwana wedu runako gwake ye zvakazodi atichaonani saka iwewe zvakwauri isati tipindi nyaya dzako uka atichadi kuonekwa kuti udleya mwana wedu ndenda kuna sawiri yangu anonzi wenzani koyo baba tako was my best friend. He's my best friend even now. Panguwa mushurugwi vakomana kumachechi chidai nokudai ndati musirikira kana chamari nandavinga nyaya dzakadai ndakutodzwa kuSouth Africa mangwana because mai handisi kuzviona uko akako vachichi vari kuvanza ndiye akanditi hapana zvawaita your trip will be in vain. Iwe wauya wasangana maitensani wakusangana nawo wadi kumirira uvaone ororo enda iwewe nemunyaya sinzi mai vabuda vakapfeka shoti vasina kupinduri sekuru vavaudza here ndikati navanga vasipo saka chinonaona vese varipo wow ndikati no rega imbozi vakuenda kumangwana makusenda enda futi pamba paya naona maitensani varipo ko iwe kewakwanisa kasenda kandichazongouya usandidaro ame husband unodza izvo nhasi why usika ubati foni mwana wachikwaro yega chichi no aiwa don't worry
ninono mata kwamukoma kondinouya koko inda South Africa ndotevera wambotevera sei ndo sabira kuzondoti usatera iwe chinda na munyai na sekuru vako nema moinda mundo waudza kuti why zviri kuitika because hapana chibale chawaziva uchaenda kujoni unondofana stress hapana chibale chawawana ndakamuka the following day ndina sekuru vangu sorry Jopo na munyai tangosvika vasingazivi gogo sekuru vari pano namai vacho ivavo kunipfekera choti ko ndauya pano ndinozamawo kufona maitenzi nabati foni kudodai ndonzvengwa bhazi vakadai vakalichinjira handichambozivi kuitika mwana ndobvabuda maitenzi kanzi ndichadi nezvako data zvinhu zvangu ndatesa zvinhu zvangu handichadi nezvako iwe yeya hakuna pazvinosika he chichi ndasina maikuripa ndaingori batenzeni ndasina career comedy kwandiri hakuna pazvazviri ndaingova ini ofu chivhidhio yekutanga yanga yaitotendera zvai kudhamba ndasingazivi ndaingova ini imi ndimazviziva ndasingazive maichati chigova nai zvunhu ndandine firiji ndandine tv ndandine mubhedha ndandine futi computer ndandinayo kunobheki ndikati nicho mukatora zvose zvina basa as long muchibvuma ndigare mwana wangu tiri mwana wangu amutori ndogara nemwana wangu vachipoti ko chii chandiri kuona pano vakati ukashamara zvazviitika. That's how we settled the story. Ndashifta mandadzoka South Africa ndomasera ndakaenda maitense. That was 2010 February. Ndafambira nyaya dzavo vakandiudzira handidi pamberi pamabereko avo. 2010 ndagara nemwana tiri 2 iye neni tiri boys and men to men achita grade 3 kusvika achita grade 7 ndinaye tiri 2 ndaingoti somunhu wamurume panozombogena ndakatomboshwa kuti ndovenga any couple and ndikona chine vakadzi because these people are damn evil. Remember unochipa muujaya woroora wongonzi handichakudi. I think vanozvi understand zvandiri kutaura kungona briefose yarapo yausingatarisiri. So ndagara mwana wangu tiri 2 ndikabereka mukasikana kagirlfriend kandakanyenge kangoti kuna 10 futa bai makadai ndasingadi anything chinoitwa against mwana wangu ndasingadi. Ndatokuza choma ndikukuda but ukagona kuchengeta mwana wangu bo hapana chaanoshaiwa zvinomumugira. Ndamini zvese ndamiitira mwana wangu tiri 2 but pa period ndabva uku ndakatombowonda nedivorce kusvika one day Tennyson akanditi dead. Tennyson was genius, even genius even today, was very young akandidedi. But I remember china kubasaka Tennyson aiswa mandiro waivhurira vanhu TV yani zikala TV vanhu voti kunomone TV mimi tange masuku ndiro kiremba ndana mama kachena akangwara nditi ndichigara naye asina sika chikafu namubikira andije chikafu ndobazoti dedi kokana mukafa ndosara nani. Imagine that question from nowhere. Tinozvinza kupiwai zvikanzi dedi amudyi kana chunhu asina makapedza kuzvidzidza kudhara amudyi moja kubasa iri nyangwe moja kubasa basi Japan. It's very young. Ndo pandakashita pull up my socks. No mwana ari kuona ndo pandataka kuva inini. Do you know that's baba's duty because of Tennyson langa kadai. Ndaingwa munhu angaji I was one of the people aiverenga mukati location maforeign asitambowanda mu South Africa pavanga tombowanda zvikunzi uyo mwana wanga chinda kuchikoro uyo kucrash. I was managing nekamari kandaikona pavhiki. So to a point yekuti ndakazotipo ndakumbodai nomunonga wanikasikana apo mumbodai uchidai ndakagara takasiyana 2010 nanditi 12 13 14 ndikazo tora musikana ndanogara naye totora zvavakadzi ndanochinja place yekugara from Tembisa to Clayville to Olifants Fontaine. Ndagara muOlifants muya ndina Tennyson ndine mugirlfriend ndaiva nayo nditika noti mukadzi tiri kugara ndobva ndazodanana nemusikana ainzi uyo ndakadanana naye zvandakanzwa kuti denga ravhurika. Iyi ndiyo marriage. Handina nguva yekuZimbabwe saka vakadzi izvi plus ndangosvika mukadzi akanaka anowanikwa sei kuZimbabwe. Iyi ndakabva newangu akandisiya muno saka ndangowana zvikaita bondi yemukadzi takadanana mahipi zvikafamba. Ndiro gore rendakapotekebwa nemari pandakadigwa mari na7 ndataka kudiscover chipo changu chekuacta kumabasa ndakutosiya ndaita zvima-DVD yangu chichichi 7 wakandirangarira that ndo mari yemuupenyu hwangu kubva paunerera yandakati imari ndoitei nayo. How much was it? That was 100,000 rands. And that was 2016 if not mistaken. Sewikino might not know what he did to me back then.
I was nothing. Ndasina mbobata mari nda 5,000 yakabatana. Taikora ma 1.5. Yowe 100. I was forced to make an account overnight na say week ino. Ndikazviita. It didn't even took a week. Mari churuka ichipinda ma account. Tell me about the day yakapinda. Wangu. Unobata keti ngula kuri dambura. Ugona TV yoda kuibisa pasi. Nokuti sichakuyepi mari yaunayo. I was lucky every way. Yakapinda nguwai. Yakapinda usiku. Ni nguwai. Kuma 9. Ndakatogara sachiona zvangu TV. Atachiona ZE ETV tola movie. Chicha ndikuma. Because it was when that video panakata kuona manager no Joe Tendai. Akandwa ndi manager how to live. Atoti uri celebrity animozizorevei. Uri aliza zvinoreva anondo celebrity chichomwe celebrity. So he made me to do videos like what you do when you are doing our thing. So I did that. So he was doing the same. Do I end up on social media? I didn't know nothing about social media. Do I can't do this? No man. Couldn't man on the week now. What do you say with him? Can you say something? So I knew nothing. The was script. Do but I sota. The cathedral never married. Do you know what I marry? Kungulu tengera coach wedu kuti asano kocha kumana maoria netsoka ongo zifambira une mota yake Toyota GT6 sewiki no chibaba ndoni vane mara ndakambiga ndo basakufura shanti skit 3 days and down the line social media za but is rutsagwa ndaita sokufonengwa kunzuru kutsagwa Herald Chronicle chi standard ndekuZimbabwe ma phone calls iwe kune mari yapindo. I'm the first person kupuwa mari now say week ino. Ichiri maranzi kwete vanhu vakudhunga nadzo mara dzinodu zokuti dzakadaidza dzakadhuka idzi guys. Then ndakata billionaire. But back then mari ichipinda remember kana break kana ku drought. Ikangoti one time wa ai gasi aiti gawa inoirira inokumidza kunyura. Pakapinda 100,000. Ndakadzisona joke now you are a celebrity you need to stay in a place yekuti ineka hono yakanaka. I moved from Olifants, one room garage and gara. They can get a full house to Clayville, 3-room house. Zema bond house there. But my RDP, my media house there. I occupied the whole house. Tikatenga property. My sofa I could flip out the door. Neti zikala yakata mtumba yakadai. Dina mkazi tritese. Shidana na sukudara. Kakagara. That was 2016. From 2015, 2016. 2017 to 2020. 2020. Yeah, 2020. I'm saying this today. But I want this to be clear to people. The number 3. Tencent. Number 3. Kaskana. There was 2 girls, 1 boy. Right. 2020 yakapinda. Zvinhu zvinongochinja 20 COVID yapinda zvinhu zvadai. Comment on social media was not paying. Facebook was meant to look for relatives and friends. Monetization or nothing else. I don't know. Tango mira what it ita advert topoa ita but naira better than pakushanda kwanda ita. So zaiva good. So ndiri pa basa no business ka pay mari. Wana vaina kirwa nizo ngokuti bateni ya $200 $2,000. Saka muvenga account 1,000 paenda bega. Kwaenda bega mari I will never beg for money. But when vaina kirwa ni won pa mari passport. So pani time that time ndakasuka that time pa COVID was 2017 but that first kaya yangu Mazda Hustler. Ndishitoba ndina my ananzi my papa mbere ngba 2020 je? The 2020 ya COVID ya. 2020. Ndo pa vakaenda kupasa pakashata Zunu ndikatomotisa mota zvikadi. Vakaenda vakumba. Dzimwe mepo so zikatiposa kana baba. Vakangenda vakumba. Paenda mepo paenda chi. Ha. Mukazi waende uko seafood. Mari yanga chipo. Aye, pani tomopera. Akumari no peras. Konda kaivurura ka. Remember kutenga kuita zvima property, kuita zvimwe chichi, zvimwe zvotenga zoramba wota wrong business or broke. Ndezvakaitika. But life yangu yaiva good yararamika. Ndakwanisa kurarama. But 2020 ndakanetsokurohwa neblow. Zvikatombodomera. Ndaita ma adverts ndaiwana pa lunch amawana ndai survive. Ava chibva vaenda.
vatonzati anchadi enda kuita zvinhu zvangu Yesu azodai zvinhu zvangu zvina vakadzi zvii zvinhu zvavo zvavanomboti ndaita zvinhu zvangu I don't know those things zvii iripo hazvinei ndagara ndega ndakasara ndi mwana mukomana wake ndosara ndinaye chimuisa kuchikoro zvese bochi handimubatira of course ndakura ndiri nherera I know how to feel kubata munhu zvakaipa zviite ndaitomula I don't need wangu and we tatine bond yanga iri good. That is 2020 mumarriage yamai yanga yakanaka. She was working mapesi job apo naapo odzoka hapana changa chakaipa chero maendero apo ndakama vangoisa kuka sudden change vakangenda kumba vakanoita overstay vakati ndichadi zvazodii hazvisi kupe mota ndanotekesa mota futi ndasina mota but life yakangochinja so iri kuchinja ndidozama kuti isumuke ndo paya COVID. Nothing much was bad but chandakazonzwa later after kuti vai abuse attention which I never no though ndafamba na test three to do the security 1073 okay yet was atozo kwangotaura anything chandokuita kuti ndokurova kana ndokudi saka tena ngani sifunduza anything ndo zvinhu changa chiri bad pana mai Zaini waiti ili tuta mwana wangu but ndasingazoni ndiri nese tena ane room yake waingonoverenga sikovenga chikoro but pane ndiri out ku bossman kana ndiri kupunja hasla mwana wangu nenga rumoto so paangoenda amene zvakamudisa yangu paangoenda ndipo ndakatisera kuti no na matesete chingotaura kuti sei ndadonza matesete zvamuomera wadairogwa mashava unogara kuzvava newazodii unomwadoro that munhu akabva mulife yangu asingamwidoro takutaura kwe unomwadoro kwanzi kudii matora namba dzamaita namba tenzina atatoraka plus nina maiguva inipo nyaya ndoitaurira para nyaya matokura vanhini vana vatokura vasina baba dzokera nayi chichi ndikati apa zvinenge zvanana ndatotaura nawo bosi uyu watonudza ndichakudi mai Zaini ndazama kumunyengerera kuti ndazotaura zvinhu zvangu ndakuzondina time yekuzorora handina what must I do to live life ndakuna life yakanaka because my 10 back then chandomukurudzira chandaiona changa chipo panguva yakewo was someone who was hard working but ndakuti asini what's the line ya life yake ana mwana waita out there chega ningo mtu apinde mu life yangu hama dzatu support awo madzisekuru sure ndo adzoka that was 2020 chigara ku Olifants tagara zvakanaka maizobva adzoka kwakabva vachaitora zvinhu zvavo zvakatenga ano tora mindi andina naro nomunhu I'm not a violent person plus ndove prota zita rangu rubatensin handiri zvonzi ndakarova munhu ndakaita sei munhu ngangobuda akanyara aenda ndasara maitenzen vakaita kuita pari chamandoro nchirega kunge holi vachidi imwe paindwa kupata vakana Friday vanzoka Monday vatautondi abuse yeyeyedzokererana kuno kusouth atina kuhamba kumulendo kumba kwamai vavo kuti adzokerera zvabeka zvakanaka bata zvakanaka munhu wacho mamwe atado create two creates ari one achitodhakwa ndampa mari kutanga business utenga zvoda kujobheka chinoita wainotengesera pataveni asi kustreet kuriko kwando kunofamba kuda wakaona ni vanhu mwadoro kuda zvakudi nyaya dzandakazonzwa ndabva nedzandakazosangana nadzo nezvakazoitika after kadzangu kuindira mashura dzokubuda mumba pampana tobuda chinda kwatosara chipinda mudeni ndandizondokora ndimidoro ndokora kwaudzokwamba muri mukiri chikapu chirimo chaunoziva people who make judgment vanenge vachinzi vanopindigwa mbana vakadzi zvinoitika muzivi vakadzi ava the assaints these people vati bai varume atina zera navo it's a liar vakadzi atina zera navo anokupa everything as if everything is okay izvo she's using her beauty nevanomwadoro kusvika pakuzoti akundi ndakasvika pakuti iye anga akutoboekana neni zvokuti mumba mubedroom ndatiri budinasisi akutonduza kuti izvi zvakatapisa nguva yangu enda kuZimbabwe manatengesa nhumbi zvakazodai akaenda kudoro Friday unodzoka Saturday mwana akaiko kuholiday mwana musikana ndomudzisa chikoro because I'm good at making kudzidzisana namastudent mwana wangu ni mwana wangu namudzidzisa waimutori naye kumakitchen party mwana musikana why are you taking this little one kuna yeki na makitchen party mwana musikana uyu mwana kuabvisa vana vangu izvo munhu akufambidzana navanhu vake kusvika papoint yakanudza kuti hana ndakakusiya iwe chinondibohwa zvakazodi akati she talked a lot of things my tension she knew what she did in order peace my name kurikwa first I have to protect it ndikamurova tikanyangadzana zvikanyangadzana mumba sometimes I counted that quickly before it breaks out because ndakanda kubadziwa pakandona mashoko uri chakati uri nherera mai vakafa baba kozinherera sina kana chunhu uchitukwa nelife yako uri zinherera zvakadhaka munhu unoudza ine trust andababa ochema newe okutuka newe that akatodhakwa
mangwana tungomuka kumukira doro mangwana kumira kudero this life is too much ndimwe doro inini ndokwera ku Bosman ndodzika munhu asipo kusvika pakuta kuzvibikira. That was 2023 2022 21 22 I think ndibatasiyana maitense vakasvika pakunditi 22 I mean Catch 2 vandidagara ndega chichi zvangotora yezvinhu zvangu zvese izvi ndine mweya wekusiya. What did I do? Ndangoti ipapoka ndo mazuva ndakushanda kambani inonzi Dollar, munhu anonzi Dev Dollar murungu. He gave me money 20,000 achivhara kambani yake. Ndo mazuva ndarambwa ndo pandatokobuda ndikadii ndakanzibuda tikasatotamba ndisachadenda kuti mbamina muchaite I'm not fitting this area 10 cent waizoona but vana what can they do? Kachintuka pamberi pavana hana respect anta mavulgar languages before vana. Who am I to stop everything? I'm not drunk. She can raise voice like I don't know. Vakomana amunoti maorange karakatsukisa paya muchejeri mukati rakaora. Vanhu vari damn beautiful to last. Those are the killers. Vaneva vasiri makillers, you are blessed and you are lucky. Kamuno mara muno namatana mai makabada ipapo. Ma evil vanava. She played evil. Ndakaona Satan achifamba kudai through my 10 cent. Ndakati ngo ndakumapurisa kantora protection order. Bosi wada kuchinjira zvinhu zvokuti kana sina kungwara dendri mujeri andisina zivi. Mwedzi uchindopera ndopandakamuva ndakachinja from area yeOrphans ndikaenda kunonzi ku Midrand ndichigara ndiri ndega mucomplex ndichibhadharwa naDiva Dollar imba rendi imba 4.7 3.5 ndichibhadharwa zvangu zvakanaka ndakatanga kugena ndakatanga kupora life ikatanga kufire zvikatanga kundinakidza kuti this is life ndichienda nelife yangu. Asina kutora 2 months matensi wachibida munhu wenze sekuru mbachi watora nemota achinda kuJoburg unonzaniko staraki ngatirisiye torisiya wainzi ndisekuru munhu uya ndambotaura naye since ever ndikara muOrphans ndakara almost 17 years taivona sa ndambotaura but vakina kumadoro. Do you know I was nearly forced to drink beer ndanorindira maitensi ndikavarindira vakapedza kumadoro dzokera kumba but vada kubhabha varavhagwa ndaitopoeka ndovasiya ndodzokera operekedzwa nomota oteera kusvika ndakuziona zvakuitika but ndakuda kubuda chete. The same person wainzi sekuru iyeye antori nemhuri yake kuZimbabwe chimudhara changopera zvokuti ndiri jaya panapa vaiwirana padovecha pungwa vachimadoro vese ini nchibuda 2 days vatogara vese maitese nemimba nokuzvara vatova nemwana izvezvo as I'm speaking. It's not none of my business. Ndingotaura the trail of my life, the pain of my life. Ndikanogara zvangu ndega gara ndega zvimamarriages emujoni zvichazijairira zvingwarire especially zvimwe vanhu zvinenge zvine vana vazvo zvimwe zvacho zvinoti ne vana vedu vatiri kurera ana kutokuchemera kuti chengeta mwana wangu ini achengeti mwana yes notora shizha ndotora pashazho nechi kutora sanzo nechi nemunzwa waro handiti donza zvese unenge uri ready pakudonza handiti hazvina kuipa rudo kune bwatamba but panoshayiwa ndiwisise kuti ndenge ndichishayiwa they think you are doing it deliberately because haudi vana vangu but vana vangu ndochivada ndo zvimwe zvimameri zvinozotokutevera zvasingatauri nemazita understand zvatisingatauri nemazita zvinenge zviteverera but munhu waunodhonzera sazvo anokupopota donango vachengeti nchishayiwa asi baba vevana vacho vapenyu kwavari havasi kwanisa kutochengeta kana kufonera vana vavo ini ndotogara navo they don't appreciate that. So nangu but maiteseni wangu vasina ka chi sanzo vanga vasina ka ndivana vangu vandandinawoka but vakazoenda kune imwe musha vakaendawo chi mwana sanzo riripo rakazongoteverawo zvimwe zvimameri zvitoko izvi ndingotaura after matenseni handiziverengi zvazimanzi nzenhema zvangotevera wangu life is very ndopanda kurealize no I need to know my now donzoona ndiri kuda is to know my father kuti baba vangu vari kwere because apana pandangodonha accidentally in this world there is my father somewhere there and I'm going to trace kusvika ndavawana. So zvinhu zvakakurwadzai kuti maitensen vakuramba ifutike chitu? One, she used me kuchinja location of prostitution kati location of bosi kwanga vagara vanga kuzikama kuti munhu andana navarume vavanhu fumo varume vanhu kubva pavakabva pandiri vanabuda nemukomana murume womunhu murume womunhu kusvika pandiri murume womunhu mavana vakazorogwa naye murume womunhu futi antu ane vana atova vana vana vatova nevana vevana muzviswa vanotodzi vana nevana asi mimi
ndezvekunzwa ere kana kuti mune umboo nazvo ere? Wangu umboo hwakazara. Because I even called vana vacho, vana vechikomba kuti iwe baba vako zvinokuda iwe. Shamari umboo hunenge hwakazara. Saka inini ndingati pane kasiyana maiteni. Ndakatofara because kana ndandisina ndakatofa. Because she grew to be a lion. Kusatoda kundiona zvachose. Ndakasita free ndagara ndega kuti now I'm okay. Makafila sei manzwa kuti vane mwana? Akana basa nazo. God is my witness. That was what she was looking at 43. Pakuleta mwana. Karudo kwawo godoro. Andiposana kwera mudoro. Vana masudza kusidza kwasisekesi. Very good. That one is their life. I'm now in my life. Yandiri wait to live. Yandakora okay, my life needs a father. Ndoda baba wangu sikiro wana wangu. Wana wangu were in good books. Tension. Bo. Na make kwa bari kundu ngomanda wandaona bizo bali bo. Mwana wangu anda problem. Ndikola mwana wangu boss andidi kuti nditese aita life ndakararama. Understand? So life ndakurama ko so chitumbo kali papa. It's a peace of mind. Ndakana ndepe indine I know how to flash zvinhu zvinondiremera ndisari nezvinhu zvinondinakira pa life yangu. Kusvika ndazowana wandakawana now. Anzwa, I know the people are just asking my questions. Wangu, kune wandakawana kana chazondisiyaka andoti denga pamwariko. Because that one tinema commons. Tine zvinhu zviri so common. Patiri chese. Understand? Vana vake vakura vadi school fees. Vanga vadi school fees. Muna ndoshandira basa rake. Munhu wakabva wakunorema kunorwadza. And you cannot believe it. The so-called my Devi, or Mamchara Nishao, Bane history with my Buddha. She's my wife. Now. Watakata interview. Wamakata interview, pie. Wamambuta out Wakada, she's my wife. Mature indeed up. Inda could select us, I got Dakwa and Snaku Dakwa. And I'm going to shoot out in my life now. Dr. Rosso. And traditional marriage. Andrea mukadzi kana mukadzi 2 minutes ndokura namuwana ndandamuna kuti chinonzi mukadzi I don't need any, but pane pandakasangana mai Devi I don't know what happened. I know vanhu munoziva pane paita the clock the click the what puzzle it cannot catch it. Pane mai Devi something else. Makapenyerwa. Ndakapenyerwa. Handichemi chero ndiri kuno, handichemi chero ndiri kupi. And she's the leader of women in some certain places. Like Oliven is a leader of women. Kantaura soga, nyadu. Munhu ane history yake pakabva pakafane kwangu. Munhu wokuti kana tikataura zungu. Handisemi, handidini. Munhu wokuti chero ndikapika pendi ndikakasa tissue padivi anotowacha. Joke, I'm saying the extent she can go. Okay. Ndinomuda nemoyo wangu wese. Wokutori mashamari. If it happens to be the last, let it be. Kana wanzi ndio wanishafana newe, let it be. Kana wazobuda bosaba amwe. Ngoti ndine munyama. Ndo pandiri kuti now I want to trace my father. Because now kutoshora edu na vamwe anditi. Yes, at least now I've got my own. Ukuthi pasinoenda andizivi andichagona kuya pachitaura nezvazvo. My donzo now ndiro kuti ndizive kuna baba vangu. Maybe could be the reason why vanhu vachibobuda vachienda ndoda kutaura zvinhu zvine zvakanaka. Tingangonongedza vamwe nokudai but vanhu vacho vanouya mumarriage mako vada zvinhu kutendeka kunzi ndoda izvo ndoda icho. Unoita munhu chinhu nemoyo wose. People doesn't see it. It's not about South Africa. Even in Zimbabwe chakuchaiko marriages ari kudonha. So inina my Devi, we are this. Munano Shandira. My Devi. Na my Devi. Okay. And I love her. Zokutodaro. Sa murukurongei. So tichakubudza kana nguva yakwana. Apo tichakubudza because it's asina question. She doesn't drink beer. I don't drink beer. Hadi kundishaiwa, handidi kumushaiwa. Understand? Tikagara even 2 days tiri mubata kazvivharira kana tichifamba munhu ndofamba rakabata mavoko kuda mustreet kubatana mavoko so zvinhu zvinoshamisa ina zvisina mbete ndosa kwamuri muti hazvishamisiri but to me as one who grew up as an orphan ndikati marriages akadhakwa asina mbete izvozvo kufamba wakaba kwabhuruka muchibatana mustreet pakati so muchismaila munhu achita
going along nezvamunenge muri uchimuteerera achikuteerera. Munhu wekuti akakora mari yake, thank you when it comes to this, akakora mari yake, anditi kuti wakora mari yake my Devi, antidate ndakora mari ndakusenderai 500 pane zvitakaronga zvese zviyaendo zati mari aikwani, ndakusenderai 500 muite zvamoda. Ndoziva kuti vanhu munofunga kuti zvinoshamisa, kwandizoshamisira because all of my relationships waiti koita munhu 100 unobudisigwa ziso tosesigwa poison muchikafu. Zvose zvivakadzi izvi zvetingatova nemazita izvi handisi kuvashorera kuti ndava nemunyowani nokuti uyu kana aine weakness ichazovapo ichavapasa ndaiona. Ndinongotaura kuti makadzi kana muchinge mapinda mamarriages enyu, don't go there hunting for money. Varume asi mabhengi. Inemo varume kamuchinda kumamarriages, expect that one. Do the best as a man. Kamukadzi ofera ega. Don't be abusive. Because kamanzi mimi muri couple, munhu abva kumba kwake ari mukadzi kumba kwamai vake achitongwa navabereki, oenda kuimba yake andozvitonga, mosangana ima kuzvitonga, ipana night time yekuenjoya nokuva free. Anditi saka kanonjongoza murume akanomwadoro muchiurira makadaro zviri right. Because pauri kuinda, it's like you are building nothing. You are building your house on the sand. So that's how I suffered in my life. That was in short, I suffered people. Kunonga sunzo mumabhini uchidya, omwe achinonga chikafu achinjoy. Marriage uchitiri kufamba zvekufaya. Wotora munhu after 10 years. Vakomana hakuna chinonzi reconciliation mukore uno. Kamunhu akatoinda. Vamwe vanoya purpose yezvavanoda mulife yako. But when usingazvizive, unongopoyawo mazame iwawo eshondo unongofunga kuti ndokwawo. That's nothing. That's nothing. Vana, especially vakadzi, some of the women tabatora kumachechi, my way, not the satans. They can't hold anything. They can't even practice what they learn from church. Don't blame pastors. My pastors, they do their duties. But those listeners, do vanenge vakateya kuti ndikangotogwa nomurume ndo andiri muchechi akatora izvozvo ndichamuvhara naizvozvo. Ndo zvandakasangana nazvo. Ndakasangana that mukadzi nomwadora nomatenseni. My wasn't drinking beer. Wakangoenda akangobuda akadai akafela what she failed. Uyo munoziva pa social media my way. Ndaimuposta pachechi nchiti hoyo munhu wokuchechi yo. That was the worst woman I ever stayed with. Aside nangu zvikuita naye posta ndamwana naye. Tingarotaura zvimwe maybe wakaita mimba akabota here, I don't know. Akangobuda zvisina wakahwisisa akabuda. Varume tini zvatotadza, I'm not saying I'm 100% over here. Ndatowa mutadzi because ndaona kuti munhu uyu ari kundibhaisa pane zvandisinga understand. Unotomira tuma-affairs. Asina kutonaka kuti tuma-affairs itoto. Tinozocosta more. So ngati handimujaji. She's free, I am free. Vanhu ava vese vamurutaura kuri kunzi ndakwanisa kuwana contact dzavo ndikavadedza kuti vagarapo chitaurawo side ravo. Do you think they will return the same way? No, they don't. They don't. That I know. They don't. Pane pandakatoshata zvokutodaro. Pane pandakatoshata pamaonero avo. But I don't think paushato hwacho pane chinodeserve a marriage to go down. Kungobuda munhu akadai. Pasina 2 years munhu atobuda akadai. Hapana. That's true. I wish kuti dai one day ndaikwanisa kumbounza kukoka maitense. Yeah, kapita koka wako kai. Vambondiudzawo side of this. Andina kana problem nokuva kokulimo wakoke. All right. So right now, murugita nezve. Yeah. Now that I'm just a happy person. Mubeba kushanda here. Maybe kushanda, retired here, chichi, murubatika. Wangu ina I don't retire. I would rather die a comedian. Because ndokune family yangu. In the my Zimbabweans and my family. Vanofara kudzidzisa vachindidzidzisawo. Inini so far I'm love I ndinowanikwa panyaya kutambira kuzvinezvi pa YouTube. Ndobana kutanga ndongana almost 2 months now. Ndichambira because hapana pressure. That's a retired portion yakanaka. Because comedy dzazara navafana ende dzinonakidza. Dzeduwo dzinofeda nekupera netime. Saka channel yangu ndengodzisa vanhu life. Kwatinobva ndekwatinoenda zvatofamba kuita mulife. Then poita kuti page yangu ndine Facebook yangu kugara that's it munoiziva. Imwe yakasuspendwa, I don't know the reason. I'm not that much onto it because I'm fighting kuti kuvanhu vaende kusubscribe ku YouTube yakanzi kurika kugara
official TV channel. Ako ndiko kwatinotaura zvakasiyana siyana. I am just like vlogging. Handiti ndichitaura kuchirungu. Tochitaurirepi? Ndichitaura kuchirungu kuti zvidini zviwisike zvichiwo international kana pandiri kusika chaipo. Because I'm trying, it's a stage one. And look at the I want to grow to be one of the biggest vlogger in Zimbabwe. Because I'm vlogging as it is. But I've still done power. But I'm so thinking. Why is it not power? I'm just thinking because even viewership is not that big. But vanu varikuya. Because unachongo tu ukiona ujara Facebook uchara belibira chishona. Saka unovenganiso banonya kwanza chirungu uko. Ndichivloga hangu ndichibudza vanhu nyaya dzichitika, maybe I'm traveling, maybe just kuti saka munobata pa YouTube ndakanzi kurika kugara official TV channel. Okay. Exactly. Tichainyora pa screen. Okay. So vlogging yenyu pazvikwanisiro zvevlogging zvakakwanirana. And nabozi remember later ndikuita vlogging nefone. Zvadajara kuFacebook nokumachi but vlogging inoda quality. Ndazobvunza vanoziva ndikoda data 360 camera inonzi chi? Insta 360 podiwa chi ka drone. Understand? Kokuti unosvika like pandakamboenda zvino ndakaenda kuna Chipinge kuna Tangana kune green yainakidza ndaingotora nefone. Imagine kana ndakasumudza drone ichioneka from above. Chinhu chinobva chanyatsoonakidza because ndine mavloggers andoteera ndinyatsoona ndo zvinhu zvandiri kungoda izvozvo kuti ndikangowana zvangu that yawataura iyoyo mutichi I think vlogging inoda Insta 360 kune vamwe. Yeah. Then vamwe vanoshandisa ma-action camera. Okay. Tumwe tunonzi tuma GoPro. Okay. Then maybe laptop. Yeah. Drone ramataura iro. Yes. Then vamwe vanozovawo ne-professional camera. That's it. Okay. Yeah, because unoziva vanhu muindustry yedu yecomedy ndindakatanga necomedy very well. And the reason why ndairira ndaiva one in the ground. And ndairira zvekutodaro. Saka as we go, you atiperi panopinda. Hazvireva kuti Peugeot 404 haifambi haisengi vanhu. Inongori 5 seater, 3 sure, 2 kumberi. But zvasiyana inde dzecarburetor. Pava nedzemakombiyuta kuziva kushandisa macomputer box. Ndo change inongovapo. Saka chaunongoita iwe kumeka sure kuti mota yangu yachembera kuti ichadini ndichafamba nayo. Chiisa paroad ikwire vanoda transport vachisvika pavanosvika. So ndinotoonawo from a distance ndinotora comedian Will Entertainment ndinoona mavhi vanhu vadoko vaya but vanhu ndo vari kurira. I must accept. So I'm growing since mazita rangu doesn't fade. Chipo ndakapawana Mwari. Ndida kugrow to travel Zimbabwe and other countries. Ndichiradza vanhu dzimwe nyika. Understand? Ndichigona kupinda pa time yekudzidzisa vanhu bema marriages. Because now you cannot teach someone about marriage. Fall of a marriage usina kupinda mazviri. Inini I've seen it all. Matsotsi ndakaona, good people ndikadziona, bad ndikaona. Nevanhu ndiri kuti good now tichiri good. But tikuenda ndinongoti Mwari tigonere tisike kwatiri kusvika. We are all praying. Understand? So zvikwanisiro zvevlogging ndo zvandiri kuchemera kuti zvikangondinakira chete ipapo. Do you think kuti mune budget here inoti maybe not? This is my signature. Every guest wangu anouya panapa, I have to ask them their challenges. So how much does all those things require or cost? Because kune vamwe vatori kunzo vane maoko ekutambanudza. And the other problem yatinayo in our society or in our culture, ndeye pride yekuti nekuti ndiri baba Tencent, I have to come on TV and say everything is okay. While it's not everything is okay. That's true. Even if everything is okay, there are some people out there vanogona kutongotambanudza maoko zvakadaro. So how much does all those things cost? Or munoda here kuti vanhu vakubatsirei kuti muwane ma-apparatus amuri kutaura? That question that I like it because inini ndine mafriends angu and ndinofarira mafriends angu zvekutodaro. I know they can do it. Remember, even if Wiki on himself, pandakata video yekutanga he became one of my fan. I can think it back then. Even now,
ndikaona ati ndine drone ndakuvigira laptop ndakuvigira that whatever camera I heard it's worth 5,000 something that you know ziva darika inini because hantu it ma drone 3 plus zvenda lomu nenga chindwana papi ndichitaka chinhu changu ndichisiya tumwe tunhu twose it's like I want because the only family I have the country I have now that I have at heart is Zimbabwe. The family I have to cry for anything if I need anything ma Zimbabweans ndo vakatisimudzira as it is right now. Inini vanondikupera like I told you before isati peri unofana kuchinja magia uenda kwe level imwe yaunoona kuti it's a better level like myself I've got a family that I live with since I came to South Africa since that's Abasa I belong to Windy family to mandenge nchara mama Windy tichita maso zeli tumichi Windy nokudai brand ambassador macross board and all that but inini career yangu yanaka gamuchibwa nenyika as a comedian now even if I vlog people will go for me right. Say like now is a starts ndo sera pa Midrand because ndogara Midrand ndo sera ndi pa mndango paka zvangu ndinowana ma contacts ndinowana ma friends ndinowana vanhu vandichibatsira kuenda ku Zimbabwe nokudai I don't have to be to shy about that. I'm proud of that but pane time you have to respect your name uone kwa uri kuinda because ndakatoonera kuti the only channel I need to do the only thing I need to do now zviri pamoyo pangu it's vlogging so zvikwanisiro zvakadaro ndikazviwana ndinozongoya kuma ndichiti makadiva kumana how is the job doing ndichita tunhu twangu ndichiyamba ndiri busy ndozvikwanisiro zvandisina mavhiricha yekudriver ndinawo it's not a problem but I cannot sell that because zvichakauya nokutotambudzika futi kuti if you vlog driving ndiri okay so if ndikawana that equipment yokuti ndava nezvikwanisiro zvakakwana aiwa ndinokipa name rangu pari right because everyone will be proud to see me doing stuff nenda busy but I will never forget mawindi angu nemafans angu andagara ndinawo mafans angu ndozoti chero ndikaita mukana ndi 14 followers ndona sa video no trender wona kunzi 200,000 apa ndine 14 followers ndona kuti video muda 200,000 views kwa vanhu vangu vachimo varimo vaneni yeah cause I can witness that because takambofamba tese tikaenda kuchipinge vanhu vaiva very crazy nemi that's it and even in Mozambique you saw it that's what I need to say to my surprise takaenda Mozambique as well but the people were like they knew you very well Mozambicans vanokuziva ichaizvo so I think tosangana ikweyo ndazwa makadzidza Chipinge style Chipinge ndakainzwa ndazwa so but ndinotenda chaizvo nekutishanyira and we have covered about 2 episodes thank you dzakareba ma 1 hour so ndinotenda nekutipa mukana wekuti tinge tine mipanapa and I think kune vazhinji vanenge vachida kuzobata Baba Tencent if they want to give help to Baba Tencent mukangotinyorera panhamba dziri pascreen then matopinda kuti tinge tichibatsirana. Thank you so much nekunge muri pano nechiona chirongwa ichi. Zita tumusani mulambo mafanse moda kuti chi kune mafanze enyu your last words. Yeah, thank you kune mafanze angu ndotaura thank you so much for being following me, for having a faith in me. Munondi trust azobali zvinondomboomerawo zvimunozema kurarama zvonzvingane pamwe, but you always with me. And to those kana vakunwana offender ndona kusogwa offender nekusaziva ka maybe nakangwara, but the story has to be told. Kwandakabva kunogwadza ende pane nchinda kwacho ndoona ndikusika. So kana kune vanoziva kuti vangaona munhu anonzi Albert akambodana nemunhu anonzi Enia zvemari mudzingwa vaive baba vangu kana vana kana kuna vaningina kana madzikoma vanoziva the story, number ndo dziri pa screen. Vatsigiri vangu kuenda kwa another level yetombo ina hangu ku YouTube kana ku Facebook tinongera zvati chingwe taita, but ku YouTube ndiri that vlogger ndo kwandiri kuda kuwandira ndikuona kunondiita. So thank you for watching. Mudzidzewo pazvidzidzo pane zvatasanga pana vandinotuka vakadzi muri vanhu kwavo varume muri vanhu kwavo, murukweza munowanikwa Nhere nemunhingi nemugungwa chaiwo
mune hove dzinosvika dzakanaka dzinotonaka but kune mashaki dzinonzi hove asi dzichiruma zvinhu zvatinhu wangochenjerera in life tisazowana zvinotiremera mangwana so the story has to be told kune vatagwa mazita ndo zvinotongoyepo to be told handingarambe ndakanyarara so as today and on when I'm clean ndichanzwa nemi tosangana kurikwa kugara official TV channel. Thank you so much. Ndinokumbira nouwandu hwenyu kuti tiende pakuripwa kugara official TV pababa Tencent tivatsigirewo kusubscribe ende ndinokutendai nekuramba mechisubscribe nekuramba mechitsigira chirongwa chedu kana wanga usati wasubscribe chibva wadzvanya subscribe button kuitira kuti usazojambwa nezvimwe zvirongwa zvatinoramba tichikupai each and every Saturday na 6 o'clock. Dzimwe nguva tinombobatikanawo nekuda kwemanetwork nekudawo kwezvibingaidzo zvakasiyana mozotoona taisangana Sunday na 6 o'clock but chatinoziva ndechekuti every week tinofanira kukupai mutakunanzva we across the border. Once again Dumisani Mulambo Mafanise, let's meet pa next episode yedu next Saturday panguva imwe chete iyoyo 6 o'clock dzemanheru. Musare zvakanaka. Thank you. Aiwa musimuzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse toro yakaremera hama patiri kuenda nemuko tikutoona kubhabhatidzai tobva tatokudini tokuurayai topisa handi munoziva kuti titourayai topisa tikati it's okay foni handina kuba ndakatenga vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu mimo nemunondo wacho imimo nerushowa my partner kuti ndakapinda nadayasiri pamwe ngadaenda kafa ndakasvika patime ingangu chapera kana because kwandiri vakangofanana nemuroi do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure across the border. Zita Dumisani Mulambo Mafanise, ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi.